Face yemhandu ngaiziva sei, vakomana face yemhandu ngaiziva seiko. Face yemhandu ngaiziva seiko, vakomana face yemhandu ngaiziva seiko. Face yemhandu ngaiziva seiko, vakomana haifi face yemhandu wazepeseni. Ayo, but guys, okay, guys, ngatiboitai serious. Anditi ngatimbopatanai maserious. Sei mazimbabwenzi tisingasapotana vakomana. Ati muzimbabwe kana waita 1k view payoutube, aiwa unotozviuchirira maoko because handizivi kuti zvofamba sei. Handizivi mazimbabwenzi kuti hatisapotani sei kwamana. Redwe takatoisa macertificates pasi pombedha, takutotarisira kurarama nezvezvizvi zvekumira mberi kwemafoni izvezvizvi. Apa mamudi kuti sapota muda tiite sei naimi? Mazimbabwenzi muri kuda kuti tinyatsokuita sei? Aiwa, ngatimboonesana sevana vemhuri imwe chete, 1 on 1. Ngatimboitai 1 on 1 tichimbotaurirana kuti chii chiri kunetsa kuti musada kuti sapota. Tiri kungwavha muda tiite zvokurobha vanhu here? Isi tiri kungwavha nenzira dzakanaka. Pane vari kuuraya vanhu, pane vari kuita sei, izvozvo hatizvikurudzire ende hatitozvidi. That's why isu hedu tiri kungwavhawo nenzira dzakanaka idzi dzokungopenga. Hamudi kusubscribe pamachanel yedu, hamudi kuvhiewa mavideos edu, hanzi munoti torarama sei. Aiwa guys, jokes aside, mana tisapoti vakomana. Edwe subscribe iwo pachannel yangu mana, biwe zhira veduwe subscribe to my YouTube channel, biwe zhira. Ndiri comedian anonakidza singaiti. Aiwa, ndonakidza hangu zviya. Ukaona usingatonaki gwineni niwe ndotori neproblem. Ukaona uchiti handikunakidzi ka, iwewe ndotori neproblem hako. Ini nditoripo, ini ndotonakidza manje. Ini ndinotonakidza zvandotonyatsoziva kuti ndinonakidza. Iwewo problem yako hakwe kusanakirwa neni. Iwewo ndotori neera manje, because inini ndonakidza vanhu vakawanda. Saka guys, inini ndaperegwa because hamudi kusubscribe, hamudi kuvhiewa. Tikuita ma1 view payoutube. Asi guys, uzati unotombozviseka kuti naimi ndakuita give up ini. Ndoita give up here mana. Ndobudisa face yemhandu here akomana. Unotoita give up, munoziva. Kuita give up chaiko, unototi waposta video yako payoutube naso, regai ndimbogara ndichazodzokera after 3 hours ndonocheka progress. Ndowana pane 12 views dzakakumirira. Aiwa guys, aiwa bodo no. Aiwa guys, ngatisadaro yakomana. Muda kuti tiite sei? Muda kuti tirarame sei chaizvo? Muda tikubirei here kana kuti tiende kundotsvaka zvimapistoni tiuye tirobhe vanhu mumasupcom? Tiri kushandisa nzira dzedu dzakanaka. Imi hamusi kuda kutiteerera, hamusi kuda kuita zvinhu zvakanaka. Guys, tiine mimi. Mana ndaneta. KuFacebook support ndinayo, handi kunyembera. KuFacebook ndine support yakakura manje. Facebook vanondisupport, but Facebook yacho haisi kundibhadhara manje. YouTube ndoinofanira kundibhadhara. KuYouTube kwacho ndokwamusingadi kundipa support. Dai zvaita kuconverta kungoti mafollowers eFacebook auye kuYouTube, vekufacebook wacho havadi kusubscribe. So inini ndiri kutsvaga kuti nditsvage ukama nemi vanhu vepaYouTube. Zveshuwa nda kuita ukama hwakasimba, ndiri kutoda bond nemi vanhu veYouTube because support yenyu ndoinoita kuti zvangu zvifaye. Aiwa, veFacebook yesu tovada, but handisi kubhadharwa ka. Facebook kungosekesana chete.
but hapana kunoku kuyoutube kunoku ndokwazviri kufaya kunoku, ndokwandiri kuwana ma13 views, ndokwandiri kufanira kunge ndichiita ma5k views, ma10k. Guys, inini njaziviwe. Face yemhandu ngaiziva sei.